Yes. Nai Mari. Nanjad. Anjad. Don't you tell me to Pandira Munamunika? Chekudi Anjad. Chekudi. Munasha Quadering. Nay. Naimi. Munasha Padilla and Kamana. Munasha Quadere. Namaka Puru Sokade. Munasha Animano here. Julia, you was on the Pidra Musamunes. Julia, so quiet. Unacho Quadere, Anjad. Ndine chokwadi wimwana mudo. Wadamana iye Rusaba. Ewe. Unashura ikona. Urikuzira zvakutamba nazvo kaizvi. Zvekudi. Amai chaivo venyika ino yeZimbabwe vari kufamba Zambezi turi Limpopo vachitaura kuti stop this nonsense. Stop this nonsense. Bezvavo. Unofira mujeri Anjad. Ndati unofira mujeri. Uda kufira vanhu hadzichindiregerera yangu ndanga ndisingazvizive waita hako hanzvadzi handichaita ivo maibhiyeta ndo vaindifurira vaibva vati tora waita hako hanzvadzi handichazviita ndaregedza kubva nhasi. Get away, man! Get away! Nonsense!